Mwari havana kutaura kuti vakadzi havaite mari. Hakuna zvakadaro. Zvino munhukadzi ari pano ari kufungidzira kuti munhurume ndiye anofanirwa kuti andiitire zvinhu paupenyu, wakarasika. Bvisa pfungwa ipi iyoyo yokufungidzira kuti wewe uri second citizen pasi pano, kuti murume ndiye anofanira kundiitira chete. Mwanasikana wanhasi, wafungei kutsveta life yako, wotanga kufungidzira kuti murume ndiye anofanirwa kuti andipundutse. Ndakati paya munhu ngatanga awaka upenyu hwake kune masati waroorwa. Tanga awaka upenyu wani kuti kwaunoenda kana vanhu vakakutarisa so wanoona your worth. Nhasi vamwe havasi kurara. Vanenge vachingoti iye mukabva pahanzvadzi yedu iyo munoenda kupiko imi? Munoendepi? Dai isiri hanzvadzi yedu iyo maiitei imi? Ugara wakabatikana uchiti vanhu vari kunditsvinyira, vari kuedza kutaura kuti hauna chako. Wakaitewo chii in life kunze kwokungoti ndaroorwa? Wakaitawo chii in life? Vanasikana vasati waroorwa pano, tanga wawaka life yako. Tanga wawaka chii? Chirega isu chichinamatira vakapinda kare ava, wakapinda dzidziso isati yapo. Iwe haungafanirwi kupinda nokuti dzidziso yapo iri kuti tanga wawaka chii? Haleluya. Ona manje kana pakaitika rimwe dambudziko so ukamira unenge uchiti indakashanda stereki mufamily iyoyi, ndini ndinogeza mapureti parufurwu. Ona zvauri kutaurawo. Ndini ndinogeza chii? Ndo chete chawakaiuya kuzoita apa. Mwanasikana, handitika, build your life before getting into marriage. Struggle with your life so that munhu anokutarisa, murume anokutarisa kuti akuda kuroora, anoona munhu. Kana imi wanoroora, haikuna kungoroora zvese zvese mani. Haleluya. Haikuna kungoroora zvese zvese. Chichinzwa kuti makuseni ndipo airtime kuma 11:11 nditumirewo yekugadzirwa musoro, kuma 3:3 nditumirewo yekunoona ambuya kwa kwekwe, kuma 10:10 nditumirewo yemagetsi. Iwe wototi ndine musikana, wototi une musikana. Munhu ari kukuratidza kuti ndakakundikana nelife yangu, ndakuda kuzororera pauri. Handina kuti murege kutengera wadiwa wenyu airtime. Wadiwa vanotengerwa airtime handitika. Asi ndati ngatimbotarisai kuti 6 wanzi airtime, past 9 paakudiwa yekunoona ambuya kwa kwekwe, kuma 11:11 paakudiwa yekutenga hupfu. Hauna munhu, hauna chii? Une munhu aruda kumboendeswa kurehab kuti aziwe kuti iye ndiani. Ndosaka muri kuona marriage dziri kunetsa nhasi, because kune vanhu vanongofunga kudya chete. Saka munhu anofunga kudya haagone kushanda. Chake kudya chete. Upenyu hauna kumira hwakadaro.
tinoda vanasikana wakasimba, because kudya kunomboshayikwa. Ani munoziva saka kana uine munhu anofunga kudya chete kukazoshayikwa mangwana, yatova dambudziko, marriage yo yatoparara. Akutsvaga pamwe pari kudyiwa futi zuva racho ripi iroro. Saka muchinzwa last week tanga tine umwe munhu pana ari kutora 27 years anzi ndapinda mamarriage ameno mangani. Akupinda mu 10 mamarriages because pfungwa yake ndeye kudya chete. Hallelujah. Variko futi varume wakadaro anenge achigara kumba kwemusikana achimukira kugeza, wopoda poda musikana ndiye anoenda kubasa, achingoti ncharoora baby, charoora baby, charoora baby. Iyo ndio unompa futi mari airtime. Chero munhu rume, chero munhu kadzi anofanirwa kuita pati yake murudo. Anofanirwa kuita chii? Kwete kuti mumwe anosarenda life yake obva achiti pana uyu. Saka anenge achitenda achiti mukadzi wangu anoshanda, baba iwa wada kuendeswa kurehab, amai awada kuendeswa kupi? Marriage kubatsirana nekubata pamwe chete. Tichirwa tese mu marriage.